Umukadzi wako chingani? And which 4. Inini pavakadzi vake vakaenda vese iriwe number 9. Achindichengetesa chimwe chimbiya so nejiri mari yo ndaisa muchijire. Baba wangu anisozoti mbiya cho yakananga. Sharing of property. Ndizozo. Handina zvandakaziva patakangokura vipo. Onyora pasasa. Chatangidzira pasasa. Izongonyora pasasa. Ko izongonyora pasasa. Ndansina chikora zvesizvo. Alright. Tuchasa semu mabepa iyi. Che, airo randisurizawo takanyora. Wewe urakona chikupi? Alright, ngatitaure izvo zvipanapa. Alright, kuproperty unonyora ingwana naingwana. Ndakuna mukana nyorai. Uroto wosangana wozvimuzisa wakatakura ndi. Mapureti chichi ndakatakura. Alright, ngatimuverenga zvipanapa. Pane cabin. Iwana ndi. Yaishandisirwa basa rei. Itori nestaff inototengeserwa mabhesa. Tax shop here. Tax shop. Alright. Mastand matatu. Izvozvo. Mota nhatu. Go back to school chi. My uniform. Back to school, my uniform. School fees. School fees yani yako. Akangwa. Angozvisaba property, ndiri property yake iri kuwaudzika kuchikoro. Waitawo akateerera mambo wake kuwaudzika kuchikoro. Andeisha mani, asi pane cabin ine zvinhu mukati. Handina chandinoziva. Unoziva zvipi? Pane zvataurwa apa handina chandinoziva. Aiwa ka? Ana cabin yacho hauiziva. Komota? Mota hapana. Mota handina. Une chii? Pane zvataurwa apa hapana. Sanangura mwanangu. Tine cabin shop iri kuCabs Kwarara. Toita stand pastand 3 idzi. Pane 1 iri kuStone Ridge haina kuvakwa. Yechi2 iri kubudiriro 1 yakavakwa 3 rooms. La January yei padzakavakwa. Yechi3 iyo iri kuShamva ndoyaakati wakazvara mwana mukomana ndoyandichakupa. Ukaiwewe. Unomuita here mukomana? Mwana mukomana ndinaye. Saka une stand muShamva. Ndobvunza wangada kuisa iwe. Uyu mukadzi wako chingani? And which 4. Alright. Nai mama. Muri wangani? Tiri 2. Muri 2? Imimi nani? Mumwe mukadzi ndo anogara naye kuStone Ridge. Neni. Inini pavakadzi vake vakaenda vese iriwe number 9. Iye ari kumashure kwangu ndiyo wenumber 8. Ndiye anogara kuStone Ridge. Saka ari first wife ndiyo? Aiwa ndanga ndiri second. Asi hatinombonyanyosiyana takaenda mwedzi mumwe chete patakaenda. Saka maproperties ari kuinkuda vakadzi vese. Ndaida kubvunza kuti maproperties ari kutaurwa bozi mota dzamataura dzine mabhuku. Toenda kudzimba uko kune mapepa. Saka pane zvimwe zvokuti kana imimi mune mapepa amunawo akuditsira daro rishe pasura chena mapepa. Besides that, stand yese
iri out of Mabushu jurisdiction yamamba haipindiri ine process yayo. Ndofunga vanozisa ndinogona kuda kuti batei but ndeichi chikora mutemo handidi kuwanikwa ndiri ku wrong side ndichiziva paangoti Stonebridge Caps nebudiriro mambo wabva Suduru dai mangoti munomu zvidai so totaiwa ndizvizvani tozvana kasi mazona atisaunyanyorwisana sitenge nemaster of high court pazvinhu izvi zvinofanira kuenda neprocess yazvo madzimambo towazochikora mutemo serious. Back to school ai mombe yakazvikwanira uisa mombe yakazvikwanira haisi secret wakamutora ari makore mangani tanga tisida kupfuura neikopa takutopinda mazviri wakanga wane makore mangani? Ndine 15. Misine mombe yake $300 ukudzokera wakadzokera I hope kuti ndakatidzokera kuchikoro ndichikova akacheka chikoro mangwana ndotoenda kuchikoro. Wakadzokera for mari 3. mari yake iri kupedza kusvikapedza kunyora kusvikapedza kunyora ndiye mwana wechipiri kuteerera zvoda mama takadai so tinowana vana vanoenda kumberi vasingawanikwa vachimirira kuti varume vacho aine zvinhu kuombera kwakaipa kuombera vauya nhasi handina ndine mavheji bata zvinhu nemaoko avo apo ndo pandiri kugona pamota ndandatoya nebhuku raikesha mota idzodzo 3 idzodzo zvekumuzita make bhuku randainyora mari dzaiyakumba ndivaina kasi ndinoda registration book taurai baba pazvinhu ndanzwa kuti amai ava ndovech9 avakadzi vakatorwa nemunhu papai panhamba 9 pane zvimwe zvavakawana zviripo here nokuti pakugova vada kuti azoona kuti zvamakashandiwo pamwe chete nemumwe ndezvizvi izvi zvamakaona zviripo izvi zvozikanwa namambo kuti zvakanga zviripo nokuti mogona kuti ane chakati nokuti vakadzi vazhinji mazuva ano vakakona pamapropati anohamba akasevera bhatirwa kwamuti watotora nazvo nokuti anenge aita propatiyo saka ngapatariswe kuti zvakawanikwa zvino murume uyu ndezvipi zvavakashanda vese ndezvipi mangotasi akatazita ipapo nematauriro aita mukuru ndofunga maona pane zvimwe zvandasuduruka for a reason wanzwa reguruswa zviri pachena tinoda kubata zvatinobata isusu anyora apa ndakandifungidzira isusu sevabereki tinangoadvesa mama kuti mwanangu chikakosha kufema nokupa ufunga idzi kudzoka kuzvikoro tora property yako inge iri mumbabani mako izvi zvimwe zvichizvisiya kuende mberi ndosaka mwana uyu ndamupachi $300 yechikoro inokwana here kunoita mari kwachikoro kwako wozi ndinofanira kuzvigadzirisa riende mwana ndindoigadzirisa 51 ane how many terms 6 terms aya 5 terms zvikanyora ane ndizvozvo saka mari yedu inokwana ine school fees tobva taadjust uyu ndiye akakangaisa mwana uyu anofanira kuripira mhosva dzake taurai chairman arikuziva kuti mwana uyu taurai ndonyaya yemawirira kai ndinoyenyu kai kana achitanga kuuya samangwana 68 vanenge vakakurita tirovere misoro yedu yavo maita 68 plus 82 nomari pagore nepagore pamusoro imambo achiveka nemauketi asi ndachionawo zvakudaro kuti mukomana uyo arege kuti achiroora achisiya anofanira kukombazeto mwana uyu mukumutora kwaakaita bhozi apa akuratidza kuti munhu haatongobuda mumba asina chaakabata saka anofanira kuti dare rimutowo panguva yese akatambisirwa nokuti amunhu akatodisibwa paupenyu hwake anofanira kuti abhadharwe mwana uyu ndikuzvizwa
kasi nhasi hapasiwo patiri waitavo nhasi hapasiwo patiri. I'm sure kuti vanhu ava level yese yakapfuura. Handiti Guruswa level yese makapfuura havangagovane property pasina kupfuura. Hapana anotambisirwa mwana wake. Saka ndosaka maona kuti nyaya dzingati dzibateka izvi zvanyorwa izvi Guruswa zvemota nechii. Mwana wemwana mudiki pavakadzi 9 mufanha mari ndiri kumuvava. Vanhu vese ava macho vabata yaita mari isai 472 sikanyore mwana wake ndo mari yandinoda kuti uye ichibviswa. Anobhadhira espen exam fee inozobviswa navabereki. Tatidzorirai mwana kuchikoro hata kubvisa responsibility yababa kwamuzvara anozomutora kuti akamukanganisa. Wavazvinzwa unobhadhira espetem ai mhosva yako ndio wakakanganisa mwana wake. Isusu kuno kubailo redu rinobva rati there is a sum inobviswa ye-re-entry inove mombe. Tikanoisa mombe pasikero nematumbo yayo unonzi inofecha 800 isitangogumira chiri kuchibhadhara school fees yemwana svikaita sei anyora. Saka izvozvo zveexam fee ndasira iwe Guruswa mwana anobhadhara exam fee newe kasi chikoro uye anobhadhara kusvika mwana aita sei apedza. Ndiye akamubvisa kuchikoro ndiye anomudzorera re-entry tinoita tiri kuita zviri pabailo redu bumbiro remunzvimbo mushamba ndo ratikaita. Ine rinoprotecta mwana sikana zvakanyanyisa. Ndinorumba varume anobva kuti amamba rofevhera vasikana ndo zvazviri nokuti mimi ndimakazviita varume anamai nanababa vakomana vasikana neniwo kuti ndotobatwawo nako. Saka ndofanira kushandisa nemazvo seizvozvo. Chikoro don't worry you cater for everything. Pamomba pamota ndinoda kuti mudzoke mudare musi wa16 mundigire mabhuku emota idzi. Be honest apa padzimba mambo havapindi. Handine pandachida kutaurawo pamotikari idzi. Mabhuku acho manje handisiri ndinawo anenge ane muridzi. Anenge ane muridzi anouya kudare anozvipindurira amira. Kudare kwamambo hakuna asingadiwe. Varidzi vemakambani vanongouya chigara ipa panyora handine muridzi toona kana uchiti ane muridzi uyo akanga ari chii painyora. iri bepa raakunyorera handisandamboonawo. Hatina kupusa kani kesha yaingoya kwauri yaingorekodi. Iri bhuku rakatonzi Washington Makanyanya. Asi mukomana yo kwagara paperi pachanga kusiya kumonga iwe. Yakatorinyora pakutanga kukoko ndiye akanyora kutangira pambukuvhura ndindanda akunyora mari dzichiuya kwandiri. Ndaichengeta mari yake. Kuti chii? Wandabvunza kuti uyo anga achinyora bhuku iri Anga ari chii? Bhuku hapana bhuku raamboyo. iri kari pano nhasi ndokugadzira Achichengetesa chimwe chimbiya so nejiri mari yo ndaisa muchijire. Baba wangu anisozoti mbiya yacho yaonana. mari waiisa muchijira. Muchijiremo ndio yairekodwa pabhuku iri. Chiri kupi? Zvese ndakazvitora musi wandakamusvika mwana ndakabati mwana musi wa 16 yanaro musi wa 16 nopeti yake toka tamupa zvinhu zvake. Ukona komana ukona nyaenda kuno oi akupenda ipia nechira nechifo waisa mwana wako wali pamusoro nditauro nawo haisiye kuti munongoti munhu akataura moti ndizvozvo. Ini ndikodzero yekudi ndikutaura muchindinzwawo haisi kuti uyo akataura chema kutoti aiwa zvataura nawo ndizvo chaizvo. Inini ka bhuku haana mbira anyora kana bhuku. Muridzi wemotikari idzi atoripo. Ini ndinotongoshandawo. Unouya naye musi wa 16. Alright. Handiti kuti anogwana munongwana mabhuku. Alright. Ndachida kuti ndachikumbira kuti vambomubatisa bhuku iri vambotitariswa kuti ndova nhasi here kana kuti ndiro pakunetsana kwamakaita here. Kana chikumbira kubvunza mukomana iwe kana motikari dzasiri dzavo masitendi yese nezvezvautaura zvakazvitenga Pamusoro wenditauro. Aita mukana unawo. Zvemastendi mazvinzi vachitaurwa nevava.
iva kuti zive here dzimba dzataura dzizive aidzo dzakutaura dzani ungoti wako hazisi jurisdiction yamambo daenge rinu daita kuta kubata ataure mushamba ipadhuze yemushamba ndoiziva yakatengwa nokuti ndemushamba amira ikanditsanangura ndinotsanangurawo yemushamba ndoiziva yakatotengwa 2017 here yakatotengeswawo 20 achazoti 20 chii payakatotengeswawo ukusa as if iwo hausi munyaya iyi yakatengeswa nani yakatengeswa nehanzvadzi yangu ndeyanga iri yake saka ivo une masitedzimwe ini ndine 1 yekubatsira naye kumusha kubatsira naye kumashopu ibva maiisa palisti ipapo palisti modzoka kuza 16 munani mabhuku zere bhuku mwana ndiwo uye nevanhu vako wouti ndiwe ndingavabva yani mabhuku acho andinoziva kuti bhuku romotari rinogona kuchinjanwa chingoenda zvako unoziva kuti munhu akatenga motikari ubva atopiwa bhuku urega kuchinja ownership unoziva bhuku ndiye muridzi wemotikari hakuna munhu anopiwa bhuku asiri muridzi wemota kana vazavanokuita ya anogona akatenga mota asina kuchinja decision ndozvanditaura saka anogouya munhu ziye anongouya kuti mota ndiyani izvozvo zviri very common ndozviri kuitika but anyway endaitosangana tipei nyowani nyowani iwe katika kuchinyora zvinhu Changamiro kwa phone. ndipofonera